Tilda live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilda live on Star FM. Chirega tichikutemberai zvekare mune chino chikamu chatinoti isusu zvinoera, zvinoshamisa, zvinotyisa uye zvinoda kufumurwa. Ndine mudzimai pano muzuva ranhasi unoenda tikaona mabatwa kuti vedu we ndodiko ndoda mbosvikawo ikoko ndatambura ini pane zviri kuitika kwandiri ziva kuti pane zvinoera zvinoshamisa zviri kutyisa kana kuti zviri kuda kufumurwa. Ndina amai pano vanodaidzwa nekunzi Nyembezi. Makadii mama? Ndiri pangu makadii. Aiwa ndiri right hangu kuri seiko kwabviwa? Kuri nani zvako? Anditika. Right. Idambudziko rei ramakaita kutumira mameseji kahobhobho ka10 kuti vedu wenda tambura inondoda kumbowo ikokoko. Idambudziko rei ramasangana naro mupenyu raita kunge muchisvika pano pamwe kana tingatanga kumashure kubva panhoroondo yenyu yeupenyu hwenyu kusvika mazosangana nedambudziko? Ndinokutendai, ndinokukwazisai mose mhuri yeZimbabwe makateerera chirongwa ichi. Inini ndakaberekwa mukati memhuri yainamata zvayo. Ndikakura ndichitarisirwa wose mwana musikana kuti ndaizoroorwawo ndiine shungu dzekuchata, asi ndakakura ndakazvibata hazvina kuitika izvozvo. Mushure mekunge ndadarikawo makore 31 ndakazongoitawo vana vangu, ndaona kuti zvekuroorwa zvaramba, ndikazongovachengeta. Taura muchimhanyatso taura izvizere sei madaro? Ndingati tichikura, vana muchikura mukati memusha, kune nyaya dzinenge dzichigarwa pasi nevanhu vakuru vachitaura, imi mune muchizvinzwa henyu sevana. Saka mune nyaya dzengozi. Hanzi ngozi yaita sei? Ngozi yainetsa, kune ngozi yakaparwa mumusha. Ngozi yakaparwa kumashure uko nemadziteteguru, asi ngozi iyoyo inonzi iri kunetsa. Ndakatombonzwa vachitaura zvekuti dai tanovaka chimba musango, toenda nembudzi tongonoti ndomusha watakupa uyu nemukadzi wako uyu wembudzi. Saka vanhu vakati izvozvo zvakatorambwa hazviite. Pane akaurayiwa here? Panotaurwa nhoroondo yekunzi maive nemunhu mumusha akanga ari mugariri. Saka mugariri munhu uya wekuti anenge achingoshanda aripo muchimushandisa kuda, anenge asina chekudya kana kuti zvimwe zvinhu. Oita sekuti mongogara naye achiwanawo zvaanenge achiwana kubva kwamuri. Saka anonzi akazofa munhu uyu, ndofunga vaenda here kunovhima naye kana kuti handizivi kuti akabatwa nemhuka here, asi ndinongonzwa kunzi akazofa. Saka zvonzi ndongozi iri kunetsa mukati memusha, ndo maziviro andinoita. Saka ini ndakucherechedza upenyu hwangu kuona kuti handina kuroorwa sezvandaitarisira, ende chero mushure mekunge ndaitawo kana mwana handina kana kuwana akada kundiroora. Vana makawana sei muna akakupai vana kwakurungu? Zviya zvekuti munhu anongokuchivawo okuda, asi anenge asiri prepared kukuroora, asiri serious. Saka ndo zvakaitika kuti ndizongoitawo vana, nekuti zvekare kana munhu ukaita vana kana mwana hazvireve kuti hauchafaniri kuroorwa mukati meupenyu. Saka kusaroorwa kwangu upenyu hwese, kusamboitawo musha wokunzi kana pamainhinga apo kana kuti vakamboroorwa apa vakazorambwa, zvinondiratidza kuti pane chinhu chiripo
chinomva chatadzisa munhu kuroorwa zvakadaro. Mamuri vangani vasikana mumba kwenyu? 4. Saka mese hamuna uroorwe? Ini chete ndisina kuroorwa. Vamwe vaitombororwa chero akazorambwa zvake asamboroorwa. Ini ndisina mbobvira ndatopinda mumba. Alright. Saka ndakazoshanyirwa neveukama hwepedyo vemumusha. Vakandishanyira pamba. Vakusumuka vachienda, pane akandikanda chinhu kumusana. Alright. Alright. Akakukanda ichi sei? Zvakaitika vanhu ava vaive 3. Saka vamwe vakasumuka vakati takuonai takuenda. Uyu mumwe akaramba kusumuka, akaramba akangogara. Kudoti kochiendeika, akaramba akangogara. Ndokutombomusiya akadaro kwenguva. Ndichitokirina firiji, ndakamutarisa kuti ko munhu anogoramba kusumuka kurambira munomba zvaita sei. Saka ndakazoona amerera mwiri wese kuita tumhezi twechando twekutonhorwa, akungoruma shaye kudai. Akamerera ndiani? Iye munhu wacho? Iye munhu wacho iyeye. Saka komaitwa sei? Sumuka ikatiende. Saka pandakazongoenda nekumberi kwake kwakanangana nekudhoo, ndakuti maitwa sei? Sumukai muende. Paakangoona kuti ndaenda kumberi kwake ndo paakazosumuka achibva ateera mumashure mangu. Ndo pandakangonzwa anga asara achite akangogara asina chaaita. Saka ndo pandakangonzwa kuti kumusana ndikati kochi. Saka pakare ipopo ndakatanga kunzwa chinhu kufamba manje munyama yangu. Handina kumubvunza kuti chii chawandikanda kana kuti chii, nekuti vanhu ava tagara mumusha totovaziva kuti vanoita zvesatanism. Vanhu vaiva nemabhizinesi emamiriyoni nemotikari dzinodhura. Saka iye munhu wacho uyu ava vanga vari mai ndo vakava vaine chinhu ichi. Alright. Saka zvadaro vakaenda. Ndikadedza mwana mumba, vachangobuda vaenda, ndikati uya unitarise kumusana kune chinhu chiri kufamba. Mwana akati mama hapana kana chandiri kuona. Ndikati chinhu chiri kufamba hakasikanu kaduku. Ndiri kutanzwa kuti chinhu chikuru. Akati handina kana chandiri kuona. Saka ndo pakatangira dambudziko rangu. Chinhu ichi chakufamba manje kumusana kwangu. Apa chiri kufamba sei? Sechinhu chiri kunanaira here? Muri kuchinzwa kunge chinhu chakaita sei? Kufamba kunoita chinhu ichi chinoita kufamba senyoka. Chinoita kutokwira senyoka. Ini ndinototi inyoka. Chinotenderera kumusana uku, chouya pachakakandwa napo ipapo choungana so. Chomboita nguva chakadaro. Chozotenderera futi chichidaro. Saka pachinotenderera chichifamba kudai, chine zvachinokonzeresa zvekuti haugoni kuchiignowa, unopedzisira wakutongobata kwachiri kufamba nako ikoko. Saka dambudziko razonyanya kunetsa nderekuti chinodzika kunhengo yesikarudzi kunopinda kusikarudzi. Saka kana munochiona here chinhu chacho? Ndinonzwa kufamba kwacho kuti ichi chaapa ichi chasvika apa ichi chakutukunyudza kupinda kunhengo yesikarudzi. Saka ndinotobata neruoko ndakuedza kuchirwisa. Alright. Muri kubata chinhu chacho? Ndinobata nhengo yangu yesikarudzi, nekuti pane zvachine chichikonzeresa ndakunzwa. Saka nendangobata kuedza chamukati chinenge chiri ndinonzwa chapinda mukati, asi chinoita sekunge kuti chine chisina kupinda chese. Saka mubata. Saka ndinobva ndangobata ndichiedza sekunge kuti ndiri kuda kudhonza kuti ndirase chibude. Saka chinokonzeresa zvekuti sapa munobata chinobva chanhingirikeni, chinochinja nzvimbo. Ndikabata kusikarudzi ikoko ndakurwisana nacho, unonzwa chachinja chauya kumusana, kana kuti chouya muhapwa, kana kuti chouya mumusoro. Pandinongobata mumusoro muya manje chochinja futi chichidaro. Saka izvozvo manje izvozvo zvakukonzeresa kuti chero ukapuwa basa kunzi monouya makanyorawo basa iri rinodiwa mangwana,
ndinotadza kunonyora nekuti ndenjiti ndikabata kunhengo yesikarudzi ndikabata kumagadziko basa kubasa kwamunoshanda muri mudzidzisi ukapiwa basa wabata kunhengo chaenda kumagaro wabata kumagaro wari kusana nacho chauya mwapwa wabata mwapwa wanzwa chakumusana wabata kumusana saka une uchirwisana nacho uchidaro saka kuti uzoita basa rawapuhwa riya iri hapana basa rauchaita apa muri kurwisana nacho kwenguva yakareba sei ndingati zvachinoita kana uri kubasa ndinochinzwa pano neapo saka zvinenge saka kubasa chinodaro futi ndiri mubasa samunoita sei kana machadaro muri kubasa dzimwe nguva unongotendeukira rutivi kudai kubata kunhengo yesikarudzi nekuti zvinonyadzisa nekuti basa rangu ndoshanda nepublic saka dzimwe nguva kana uine bhachi saizvozvi unongoita sekuzvikwidibira kudai asi uchitobata kusikarudzi nekuti kubata kumagaro kumagadziko kana kumusana hakunyadzise munhu anongofunga kuti hamene uri kuzvibatawo kana uri kuzvikwenya bhati kusikarudzi kunonyadzisa kubata manje saka pandinobva kubasa ndichisvika pamba kungobata kiye pagedhi chinoviruka mumwiri mangu zvekuti unoshaya kuti ndingazvifananidze sezvinoita imbwa kana muridzi wayasvika pamba abva kwabva ichimujambira kumufarira ndo zvachinondiita saka kubva ipapo chero ndapinda mumba ndinongobika ndichirwisana nacho ndingoti ndabata pa nekuti chikafamba chine zvachinokonzeresa zvokuti haugoni kuchiiginowa unotopabata chete pachinenge chiri ipapo chafamba pane zvachinokonzeresa ndofunga nekuda kwekuti hachisi chinhu chinofanira kugara munyama yemunhu saka rimwe dambudziko nderekuti handicharara manje ndikarara pamubhedha ndinonzwa kunge kutukunyudza mumetiresi kunge mumetiresi mune nyoka ndonzwa kunge zvinhu zviri kubuda mumetiresi zvichida kuboora nyama yangu parutivi kunge zviri kuda kupinda munyama yangu ndikachinja ndikarara nerimwe saidhi ndizvozvo ndirare nemusana ndizvozvo saka ndakupedzisira ndakurara kuma2 am ndichingorwisana nacho ndozongobiwa nedzimwe hope dzinondibaso pamwe 3 o'clock kana past 3 ndatomuka saka zvazvakukonzeresa manje ndezvekuti kana ndiri kubasa ndinogona kutonzwa kubatwa nehope ndakamira ndichishanda nekuti handisi kurara zvikangonzi yangu wayelanchi ndikagara pasi ndikabata chikafu changu ndogona kutokotsera ndakabata chikafu chiya mumaoko kudai kunongoya rimwezi hope rekuti hauchagona kurikondirora saka vane vakanditarisa vanotiona dhirama chairo kuti ko munhu angangokotsera zvakadai akatobata chikafu kudai ende chinhu chinodzingisa futi basa chekuti unogara uri munhu anongokotsira unogona kungonzi rapera basa saka zvakunditadzisa kushandirawo mhuri yangu zvakunditadzisa chimwe chinhu ndinofuma ndakatemwa kana nyora kumusana uko kumagadziko uko nekunyama nhete chaiko makaiswa nyora yesikarudzi mumwe musi kumusana ndongofuma ndakamarwa zvokuti ndikageza sondoona mitsetse mitsvuku ine ropa saka kana ndatemwa nyora kudaro kana kuti ndachekwa kudaro chinhu ichi ndobva ndadzwa chatanga kuita simba manje nekuda kwenyora dziya idzi ndinozonzwa chimwe chinobva pano panyama dzepamabve apa asi ichocho chikuru manje chokwira negumbo chichikwira kuinda kusikarudzi asi handizonyatsonzwa kuti chafamba sei asi ndinonyatsochinzwa kuti ichi chihombe ichi chiri kukwira negumbo chichibva kubvi chichikwira kuenda kusikarudzi handizonzwa kuti chafamba sei saka chimwe chinhu ndechekuti kana ndichigeza nhengo yesikarudzi ndakunzwa kushama kwakadarika kushama kwandakamboita ndichidya mushonga yemasuwo kumwe kushama kwekuti unoshaya kuti ndinorarama here chii chakadai ende imwe nyaya ndeyekuti inini ndakutokwanisa makore 10 chaiwo ndasiya kurara nemurume
semunhu asina kumboroorwa ndikaita murume wandakagara naye. Pane pandakangosvika kuti ini kana zveboyfriend chaiyo handichada. Saka ndakutokwanisa makore 10 ndisingaziye bonde nemurume chaiye. Saka ndoshaya kuti nhengo isikarudzi kushama kudaro iri kushamiswa nani kuti zvinizvozvo kuitika. Saka ndingati ndo dambudziko rangu iroro rekuti ndinoona sengozi yechikwambo. Saka ava vesatanism ava vemabhizinesi emamiriyoni ava vemazimari nemazimota, ndiri kuona kuti vakachekeresa vanhu mumabhizinesi umu. Munongoziva zvinhu zvikaitika zvinongofamba nhau mufemiri zvichitaurika kunzi hakuchararwa uku, vakachekeresa hakuchararika hope. Saka chandiri kuona ndechekuti vakabata mwengozi dzavo idzodzo kuda vakaisa pachikwambo here handizive, chakazouya chokandwa munyama mangu sechitsinga kuti chindishandise semukadzi usiku nemasikati zvisina zororo. Saka ndiri kuti kuvana veZimbabwe, ini ndatambudzika. Ndakambofamba, ndakaparadza mari yakawanda ndichifamba kuti ndibatsirwe. Ndikasvika kumwe kwainzi tinobata chitsinga ichocho chinofamba tinochiburisa. Asi kwakatoburitswawo zvimwe zvinhu zvaive munyama yangu, icho hachina kubatika, chakasara chirimo. Zvichiburitswa paikona igoko because zvimwe zvinhu zvinoburitswa pazvakaburitswa pakasara pakaboka here, zvaifamba sei? Ndaingodzwa paisara pakatsvuka pachirwadza paiburitswa zvimwe zvakaburitswa izvi, asi icho chakasara hachina kubatika. Saka inini ndakanamata, ndikanamatirwa, ndikakwira makomo, ndikatsanya. Hama dzanguwo dzikauyawo nemazano nezvimwe zvavaiuya nazvo vachindibatsira kuti vachiti zvinopera. Asi kusvikana nhasi zvaramba kupera. Hama dzangu dzatonetawo vakungovhunza kuti nanhasi zvichiri kungodaro here. Ende futi saka ndatongoona kuti ndasara ndangondega, chekubata chaicho handisisinawo kuti ndodii. Saka ndati handingaparare ndakangonyarara. Regaiwo ndiinde kuvana veZimbabwe ndibatsirwe. Ndatambudzika, handirare. Izvozvi ndigere pano chiri kutondifamba kudai so, chiri kutondifamba izvozvi, chiri kutondifamba, chiri kundifamba. Kana mubhazi chaimo ndinotozvikwidibira neZambia kuti ndigone kubata kunhengo yesikarudzi nekuti vanhu vangati saka apa chiri kufamba ikupi koko? Chiri kubva kumusana chouya chodzika chikuuya uku. Saka kutobata kwandasimuka ndichibata kudai chachinja position chabva. Kubva zvamauya panapa chambokufamba here kana kutotanga ipapa? Kubva zvandauya pano chichitongofamba, ndichitongozvimwaura ndichibata kwandanzi ndigare uko pareception. Ndandichingozvimwaura ndichingobata. Dzimwe nguva ndinonzwa sekuti mumbasha dzemukati mubhurugwa chaimo ndinonzwa kunge mapinda nyoka. Zvoita mwiri wangu wese kuti uite kuviruka kudai so, nemumwiri wangu kuviruka kudai so, ndanzwa kunge nyoka chaiyo. Saka ndinozongosumuka ndichibata ndichimwaura hembe kudai, ndichibata ndichingomwaura kudai. Ndozonzwa pamwe chinhu chiya ndichachinzwa. Saka ndatambura. Munogara nani koko? Ndogara ndega. Saka pazvinenge zvichikuitai mune mutongori mega mumba? Ndine ndichitongori ndiri ndega. Vana vanozviziva here ndozvamuri kusangana nazvo? Vana vanozviziva, vakatombondishingisa kakawanda kuti mama namatai kane zvinopera. Asi pandazosvika iye zvino ndaona kuti ndega haisi hondo yandingarwe ndikapedza ndiri ndega. Hondo iyi yakutodawo vamwe vangandibatsirewo kuda vane mamwe masimba ekuparadza zvinhu izvi.
nekuti ndiri kuona kuti iyi ngozi yezvikwambo. Makamboenda kwachiremba here mataura imimi kuti sikarudzi yenyu yakanyanyoshama stereki zvisiri normal? Hongu. Makamboenda here kwachiremba kumbonotarisa kuti zvione kuti zvakamira sei? Ndingati handina kuenda kwachiremba nedambudziko iroro. Nekuti pakatanga zvinhu izvi ndakanga ndisina dambudziko rakadaro. Izvi zvakuuya nekuda kwenyoka iyi iri kufamba iyi. Saka ndakaona kuti hapana chekuti ndingati dambudziko iri rauya sei kana kuti zvauya sei. Ndakaona mawira akaita dambudziko iri. Apa pamuri kubata hapana chinhu chamuri kubata here chinozvomoreka kana chinonakurika kana kuti munzwe kuti apa ndabata chinhu? Muri kubatei pamuri kubata? Muri kuzvibata imimi? Ini ndinobata nyama yangu inini. Asi ndine ndichingonzwa kuti mune chinhu pane chinhu. Asi kuti ndichibata hachibatiki. Apa nyama muri kuibatira pamusoro pehembe? Zimwe nguva ndinotobata kana huri usiku chaiwo zviya zvekuti kana wati watirega indirare unenge uri wegaka ndinotobata panyama yacho chaipo chaipo. Asi kuti nditi ndachibata chinhu ichi hachibatiki. Alright. Ko munhu wamataura iye weukama akakukandirai chinhu chakazokonzeresa kuti kubva musi wamatanga kuita zvamuri kuita izvi anozviziva here kuti ndo dambudziko ramuinaro iri? Munhu uyu handifunga kuti anoziva kuti chinhu chaakandikanda ndo zvachiri kundiita. Veukama vari kuziva here ndo dambudziko ramusangana naro? Vamwe veukama vaindibatsira vesa vaizama kundibatsira kuti pamwe ndingasangane nezvingandiponese vanozviziva. Asi uyu nyakundikanda uyu handina kutaura naye zvekuti dzimwe nguva hasi kutomboziva kuti chinhu chaakandikanda ndo zvachiri kundiita. Handizive kana achizviziva kuti chinhu chake ndo mashandiro achiri kuita. Mati mimi munhu uyu paakauya akuenda makuchimuti handei akatanga kumerera achitadza kusimuka kuti atungamire kubuda aida kusarira mashure? Akangoti kwindi kosumuka ikatiendi. Kwindi waitwa sei? Kungoti kwindi kunyarara. Komanzi haapindure kwindi. Saka aifamba nemurume wake? Nemurume nemwana. Murume nemwana vavabuda? Vanga vabuda vatobuda kunze kweruvanzi. Vatomumirira. Iye asara akagara achiramba kusumuka. Saka ndakatombotora nguva yangu ndichida kuona kuti ari kuda kuita sei. Ndakutokirina firiji ndichitomutarisa kuti aitwa sei. Aiwa kabati mumba menyu munhu aiudzwa kuti handei kudai. Saka ndadzoka paipai kufiriji kuya ndikati yendei kamaitwa sei kusumukai. Ndopandakaona manje zvina amerira kumeso maoko amerira tumezi twonge munhu apindwa nechando chakanyanya. Akungoruma shaya. Kusumukai kahendei. Makamubvunza here kuti uri kumirira watonorwa? Anga asingadai chinhu. Asi anga ari possessed. Aiwa. Vanhu vakatosvika zviri nomo tikatovakwazisa vakagara pasi kutovati makadi kuti takubikirai sadza vakati aiwa ndomva tangovaitira ti. Mane nguva yakareba zvakadi muchiita zvamuri kuita chinhu ichocho chidaro? Chinhu ichi ndakachikandwa muna 2022. Saka pane 4 years. Ndane 4 years ndichitambura kudai. Chakabva chatanga ipapo kana zvakambotora time? Paakangondikanda ndaenda kumberi kwake nchiti atibude. Paakangoona ndaenda kumberi kwake ndopaakasumuka akufamba mumashure kwenyu? Akufamba mumashure mangu ndopaakandikanda. Tichitongobuda pamusiwo pemba kuti titenderere tigozonobuda ruvanzi changa chaakutofamba. Saka ini ndakaziva kuti munhu uyu
chinhu chati kumusana kwangu pane zvaita nemasaramusa akanga aita ekuramba kusumuka nekumerera. Ndakaziva kuti zvine chirevo. ya inyaya inotyisa. Saka vangada kukubatsirai vanokubatai panhamba dzipi? Nhamba dzangu dzinoti 0771 510 496. Right. Ndiri mugari wemuno muHarare. 0771 510 496. Ndizvozvo. Right, vanhu vari kutaura kuti ngavaende kwakati, ngavauye kwakati, ngavaite so. Fonerai Mama Nyembezi panhamba idzi 0771 510 496. Anditika ndo pamunovafonera ipapo. Vese vatumira mamessages paWhatsApp ekubasa vari kuti uyai kuno, endai kwakati, bvai mazodai. Fonerai Mama Nyembezi panhamba idzodzo, mufunge nyaya inosiririsa. Ende zvechokwadi pavauya pano ndichitaurawo navo vachitotaura kuti tete, nyaya dzandandiri kutaura izvezvi pane zviri kutoitika pandakagara pano. Sikati ndazongwati no, chimbomirai kurondedzera nyaya yenyu muzonyatsorondedzera tapinda tapinda pari. Asi zviri kudaro saka ndo magariro enyu? Ndo magariro, ndo upenyu ihwohwu hwougara uchingoti wati muhapwa. Makambozama kunobatsirwa here kune dzimwe nzvimbo, kana kumachechi, kana ndikupi kana ndikupi? Kumachechi ndokuya kwandataura kuti ndainamatirwa nevanonamatira. Pamunonamatirwa zvaita sei? Kana mukaenda kuchechi zvinenge zvichiita here zvazviri kuita izvi? Hazvina mhosva kuti wakagara muchechi. Zvinongodaro. Ndakanamatirwa ini ndega, ndichinamatawo, ndichitsanyawo, ndichindowo kumakomo kunoenda kunonamata. Nokwira gomo muchinamata. Saka ndakatosvika pakushayiwa kuti Mwari vanoda kuti ndidine kuiswa mujeri rakadai, ndorarama mujeri rakadai kusvika rini. Kubasa havasati vambobvunza here kuti kana kuti mumbopinzwa panguva yakaoma kubasa kuti nai chirudzi? Kubasa ndingangoti vamwe vaunoshanda navo veve ndo vanenge vachitori vanhu vakanaka zvavo vekuti havazomhanya kunoripota kumaofisi kuti uyu anongokotsira uyu. Ndifunga kuti angave mushanda akanaka. Saka sevamwe vaunenge uchingoshandidzanawo navo uchishanda nevamwe zvakanaka, nguva zhinji havazomhanya kumaofisi kuti vanotaura kuti uyu haitiwo anongokotsira. Vanozongoita sekungoti vari kungokuprotectawo semumwe wavo. Anyway, mamaka, tinovimba muchawana vanzwa chichemo chenyu uye vachakubatsirai padambudziko hombe ramuinaro iri. Because honestly ndaona kutambura kwamamuchiita, makagara pareception apa ndakamboti pamwe datakatarisa edu tiri kure tikati pamwe hameno, pamwe pane zvinenge zvichiita sei zvichingoitika, but shame, very sorry. Tichanamata uye nokutarisira kuti muchawana vachakwanisa kuti vange vachikubatsirai. Ndinotenda chose kumhuri yose yeZimbabwe yakateerera. Ndinokutendai vanokwanisawo kundibatsira padambudziko iri, ndibatsirei. Ndatenda zvangu. Anditeka. All right, okay. Aiwa, tinotenda ndiMama Nyembezi vatatinavo muchirongwa chedu pane ino nguva yatinoti zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa.